So guys, mzora nasi ndongo kuratidza yo guys. Imwe road iri mu Zambia. Road iyo inobva ku Livingstone ichienda ku Sesheke. Ndo yandira kuratidza guys, ndo yamuri kuona iyo. Ndofunga kubva kuSesheke kuenda kuLivingstone pane almost 200 kilometers. So pa 200 kilometers almost 100 kilometers the road yacho ndo mamirira dzakaita. Hamurungoona kuti patori nema potholes asingaite. Hamurona mvura yakatozara iyo. Kumashure kuti atombosiya vanhu nguva achiraura iwo. Manasi, die aniji muti, saka imisisi buti, pakange paita nyaya, radzisa kupotsa itaramba maya, nekuti kuna mukoma, manasi.